tikati hatina mari isu. Tikati kana mainstruments oima tsamba yamunoatora kuRailway hatina kana mari yekunoatoresa kuRailway. Ndokwakava kuparara kweband ikoko. Hazvina kumbotora 2 months, 1 month iyoyo kubvira pakanzi endai munoita zvishow zvenyu hamusi kuenda naye. Zvakabva kubatana wara. Saka unoti ipapo ndo pakatangira ma problems enyu. Akatanga nekubva atoparadza band zvikabva zvasarira zviri pandiri wacho akashandwa zvakadaro zvacho izvozvo. Dai zvikachinja ndakutonzwa kuti handisisina chandiri kugarira pasi pano. Zviri kuitwa nevamwe zvese ine handisi kuita zvinhu zvakadaro. Handina shamwari, handina kumbonza abva kachakwa naNhingiriki kana tauya kuzotorwa naNhingiriki pana hapana. Ndingori one out ndiri muMarisapi. Inini ndonzi Patrick Mukwamba. Ndiniwewa munoziva maererano nedzimbo dzakaita mukurumbira. Sekai kanonzi wapenga naye bonus. Ndokanonzi vazhinji vachiti ndichipfuura unonzi ndiye akaimba wapenga naye bonus ika. Ndiye akaimba usanyari basa raunoita. Dzimbo dzakaita mukurumbira kuti pane time yekuti patakaburitsa album ne4 Brothers randakaita nawo 84. Top 20 takange takaidominata gore iroro ratakaburitsa album. Pakanyatsoti number 1 wapenga nayo bonus. Inonzi bonus, wapenga nayo bonus. Watambira bonus yake we, nasikumba morarako, anono rarako tera nasiwe. Vamwe vane musoro naye vanotengera murimba chahuku nemipunga, Kirisimasi yavo yofadza. Vamwe vanoichengetedza vozokwirisa mabhazi kunodyira nywere yavo kumusha nehama. Haikona Jonas kamwe ikako kakanetsa kari panumber 1. Number 2 paine yaMashari munhu umwe. Vimbai mwana akanaka, ndiye mwana uye wandaireva. Ako ndikaMashari ako kari panumber 2. Chitora moyo pakaperera shungu dzaMwari, ndiye akatora moyo pana wangu ndeka, tiri vazhinji vanokurembedza. Panumber 3 ndiripo zvakare. Ramba murume tine wawa, tigokutengera chingoto. Tigokutengera chingoto. Ramba murume tine wawa, tigokutengera chingoto. Uyu chake. Nhatu idzo vanhu vaipenga nadzo. Panumber 7 ndiripo zvakare. Uri tsotsi mukoma, uri tsotsi ndoziva, uri tsotsi mukoma, uri tsotsi ndoziva. Saka tikambofunga kuti zvagumira watinzwa new entry panumber 19, Patrick Mukwamba and the 4 Brothers. Vakomana vemazuva ano vanoti vakaroora vasina kuroora. Chinonzi kuroora sandikubvisa poma here varume we. Kwete kutora mwana wevaridzi wonogara naye motorocha zvenyu. Ukutezvara ari kungochemera kani pfuma yake. Chokwadi yambuya vari kungochemera kani mombe yeumai, mombe yeumai, mombe. Zvisati zvamboitwa neany band kusvikira makore ano kuita 5 songs dzinopinda patop 20 one time. Album irori rakabva dzimbo 4 dzakapinda apa. Bonus, Ramba murume tine wawa, mombe yeumai, uri tsotsi. Dzakabva paalbum irori randakaita naro mukurumbira ndaita ne4 Brothers. Album iri ndo rakakonzeresa kuti 4 Brothers iende kuCanada. Aripo aimbori radio Zimbabwe kuno ainzi Sifas Chimanga. Ndiye akauya akabata album iri kubva kuCanada. Zvikanzi album iri rafarirwa chaizvo kuCanada. Ndikutsvaga chikwata ichi ndichiendese kuCanada chiite follow up shows. Album richiri kupisa. Saka zvakangoitawo sezvinoenda ndaenda kuGrama musiwo dhuma naye. Ndikati inini ndingade kuenda. Asi chienda muona 4 Brothers vanoridza kwamachipisa night club kwaaifiridza. Kana kuti akaendako akakonvinzwa kunzi dzimbo idzodzi idzi Mashari anogara achidzimba here mubhawa muno, mira utodzinzwa tichidziita. Saka hapana need yekuenda. Ndangozoona rapepa kwapera masvondo matatu 4 Brothers off to Canada. Ina havana kana kuzombondikondakita.
vadzoka kwaya asingadi kuita neni mashozi. Saka ndipo ndakazoti muchenditsvagiwo vangu vandingaite nawo mashozi. Ndozvakaizva ndinotora vakomana vebhendi vekukwekwe vagare pamba pangu tiite mashozi. Duro patakaita video makataura imimi mukati maitsanangura rwendo rwenyu rwamakasangana narwo pamakanga makuNorton nemudzimai achikuteverai akudanana nemukomana webhendi ramamakuduridza naro. Munokwanisa kupfuurira mberi kubva ipapo kuti chii chakazoitika uyezve muchibva mazitsanangura rubatsiro rwamuri kuda kubva This is what is called conch beans. It's a high protein bean that is used to make this wellness manji. This wellness manji is good for your immunity. It has some health benefits. It improves your brain function. It helps the release of the dopamine. That is good for your bone marrow. That is also good for your backbone. It has also have some anti-cancer effect. It's also good for your reproductive system. It prevents bacterial infections. It has anti-venom properties. It prevents iron deficiency. It is a mood stabilizer since it controls BP and other diseases like sugar diabetic. It's anti-diabetic. It's immune booster. Once you start taking this one, after a week you get some change. You get the fitness in your body. You only take just a teaspoon a day. Besides its great taste, it also improves your skin texture. Okay. Right, dzandakabata idzi dzinonzi conch beans pachirungu. Beans idzi dzine protein yakawandisa inobatsira utano zvikurusa vanonzwa pain, vanonzwa marwadzo munyama mavo, mumabhonzo, kurwadziwa kwemaziso, kurwadziwa kwemazino. Inobatsira zvakare chirwere chegomarara chinonzi cancer pachirungu. Inobatsira futi kudzikisa vanana BP nevaya vane chirwere cheshuga. Inoita kuti mwiri wako ugare wakasimba. Ukatanga kuimwa zvawainzwa kare nezvaunenge wakunzwa after waitora after a week zvinenge zvasiyana. Alright. Inomwiwa sei? Munoimwa sei? Unomwa teaspoon. Teaspoon ndo yaunomwa pamutii. Unosanganisa nemukaka nehuchi. If you want to put a pinch of ginger, unoisa futi ginger. Inobatsira ginger soul. Vanenge vachida kuorder kwamuri munotumira here kwese muZimbabwe vanenge vachida? Maybe munhu ari kwaMutare kana munhu ari kuiNyanga, maybe ari kuBulawayo, munoita sei? Hongu tinotumira, but tinoita a minimum of 12 since ichiita $1 per sachet. Okay. Asi macost etransport munhu anoita meat. Alright. Yes. Okay. Alright. Saka ndo zvamuri kuona muri yeZimbabwe vese vanenge vachida ndo nhamba dzamuri kuona pascreen vanenge vachida this wellness munch. Aiwa, tinotenda. Ndotaurwa kunzi pane mukadzi zvaakapaita pamba apa ufu wakapagare zvaakateya. Saka uyu mudzimai pane time imwe ndakambotora muzukuru wangu aivabva kuhondo nemakomrades vakasvikopuwa kuti zengeza 4 kukembi kwekugara. Saka akazodiscover ndinemba muchitungisa kubva ati asekuru ndingagare nemiri kukembi uku handisi kufara magariro acho ari ikoko. Ndikati uya ugare muspare room. Ndaugara naye akati neshamwari yangu iriko ndingamutore tigare tese. Ndikati mutore. Ndaugara nawo ndoni manzwananiro akuita mudzimai neshamwari yauyu muzukuru wangu. Zvisi zvezera rake nemufana uyu. Musi ndadzoka masikati ndoona ari kurukwa nemukomana uya. Tatega ndomubvunza mangwani kuti iyo chirudzi ungarukwe batwa miri wako nezera rakadai iriri. Bva atoganduka watoona takarara here nandamuti andiruke mabhanzi. Kutopengera ati kutanga kutora mbatya dzangu kupisa kutora kupisa. Zvimwe izvo. Poizoti apa ndatora pakazoita ndofunga 2 months ndoona atenga mashati mairi nejuice anzozva ndakuitira. Ndikati wagara nazvo kana wafunga uzopisa futi unenge uchingozotora paunenge wakaisa ipapo. Saka pozouya nyaya ndatora vakomana vebhendi ukwekwe vagara pamba pangu taakuita mashows ende ndaita nawo zvakanaka. Taita mashows taakumba
ndaiti verengai mari iyoyo muri mega kudaro maona kuti tawana yakati mondipo yamunofunga kuti mungandipe neyamunofunga kuti mungatori ndo zvataita no kana problem yemotikari. Then pakazoti taronga mashows ekuti tida kuti Norton Kariba Karoi saka kana kuti akati mushe ndivatange ndida kuendawo kumashow motikari yavo yatarodha mainstruments kubva auya mubedroom andiri kanzi baba vamwana zvinoika chiki nekutyisidzira mwana aita gwirikwiti pachivanhu chedu pachishona chedu kana mune zvamakaita zvekuraudzira mototaura mwana anofa uyu ini handina zvandakaita mototaura mwana angatofa uyu inenge yamhuso wenyu akafa. Ndikati hongu pane zvakaitika pane patakamboridza kukwekwe imwe time ndakasangana nemusikana wandakambodana naye mazuva atakatanga bhendi tatanga unogara mamutare saka akauya kushow kwedu saka akatendawo show akatoti saka mapedza show muchaenda muchabva mangodhiraivha kuenda tikati aiwa tapuwa muhall mekurara akati haungarare muhall handi unorara kuflati kwangu ndikati ndo pane zvakaitika ubva atoganduka wakaitira wrong character wakatoirasa chindipai mari yangu aisona tumadress kwevana achiita mari sterek nemari yaiwa kutoba achiitisa chimbadzo saka chindipai mari yangu yandakakurisa bhendi taimkumbira mari tipo mari tipe mutume munhu anoisa maposters kwakati tipo mari munhu aende nemaposters kwakati saka mari yake yakuma 300 tikati hatina kamari paizvino tabva kumashow tosvika kupa mari yako zvikanzi hazviite ndachitoida manje kana zvakadaro tiri kuenda tese kumashow ikoko kana musingadi motokanzura otorongedza sutukesai first show tiri muNorton tikati kubva handei taenda takwira mukombi indakagara kwadhiraivha iye akagara kune mabhendi members mumasitu ndone kwakunoti tonhorei afugidza gumbezi makumbo ake abva ari extenda kufugidza makumbo emukomana waakagara padhuze naye tikangoti kungoitu chando changobatsirana kudziisana taburudza mainstruments muNorton muhotero toona agara patebhura apo nemukomana uyu amutengera chikafu plate yake iye yake atenga half balls mukomana atengerwa paindi ndozombunza kuti kuiwa uchirudzi wakatanga rini kunwa doro akati iwe siyana neni ndoda kuzorodza pfungwa dzangu Zimbabwe will never be a colony again. Ikati tapedza kuridza muNorton mwe takafumira ungobva tabatanidza kuenda kuKariba. Ukariba tasvika kuma 9 kuseni kati ngatiburutse mainstrument tumbonoona demo yeKariba. Iye akati haina ndakaneta ndoda kumbosara ndizorore. Uyu wemadhiramu hamusi kuenda naye ndoda kuwana wekutaura naye. Taenda kunoona demo tavasiya vari tu. Tadzoka toona vari paZambezi Hotel vari mugarden vari kudya chikafu patebhuru. Komana uyu atengerwa bhiya. Tikamuti iyo takuenda kubva kulocation zvikanzi endai uyu ndiri kusara naye ndoda kuwana wekutaura naye. Izvo tabiridza muKariba tamuKaroi taridza paKaroi Hotel. Zvikanzi nevaridzi vehotel zvamapedza kuridza mukuru webhendi iwo takupa makey erumu yatakupa yapo. Ndoudza mudzimai ndati tapuwa rumu ngai zvikanzi handisi kunorara ndiri kunorara kwanziwa vamwe mabhendi members ari kulonji uko. Ndakaukeche kurumu kwako ikoko. Ndakanorara ndega kurumu kuye. Ndozonzwa nevasikana zvakaitika kulonji kuyoko. Mudzimai akanorara akanowaridza ukona kwake uko. Uyu mukomana wemadhiramu akambosara akagara pasofa achingositira magitari. Aona kuti vanhu vanenge vakutirare kubva aye nyamu kuenda unorara pagumbezi rakawaridzwa nemudzimai kuseri kwemudzimai aine rake kuedza zvakadaro. Saka tobva kuye mangwana taridza paLinks Mine ndopaakati mari yangu yakwanira pano nhasi. Hatina kana kumbowana problem yemotikari kana kuita minyama yayo zvakafamba mushe. Mangwana acho kuseni kubva ati ndakukwira kudzokera mari yangu yakwana. Manheru acho tiri kuridza pane imwe show ndopa akandifonera zvakanzi uchawana ndabuda mumba mako usare nemba yako. Ende futi pandabva kuKaroi ndakwidzwa lift nemurungu ende ndadanana naye. Ndikati hameno kana uchida ngaakurore. Tasiyana naye tabva Kariba kuye takasvika kumba kuchitungwiza kwako unodoka. Toburutsa mainstruments kuisa mumba mangu.
iye ndopa akati uye haasi kurara kuseri kwauri, ari kurara kuno kwandiri, sekuti zvinhu zvichakanaka. Mukadzi nemari aitisa chimbadzo, zvinhu zvaaibata nemari yaambadzurisa vanhu. Akati ndaakurenda rumu iri kuseri uku, kwakabuda rimwe roja riri, ndaakuda kuti ndoma ndositoka zvinhu zvandichange nichibatira vanhu vandiri kupa mari yechimbadzo. Saka ndoko akati uye haasi kurara kuseri kwauri uku, ari kurara kuno izvo. Akatorara kuye. Saka pakatangira kuzoita maproblems ndepato. Apa zvadai katabva kuKariba, then ndofunga ndatopedza 10 months ndichishanda nevakomana pasina kana problem yemotikari kana kuita flop. Then tabva kuKariba tati next line up yemashows taida kuti Chief Masvingo Chiredzi. Saka motari yauya taronga mainstruments. Ndopa akanyatsoti ari murumu imomo nepawindo. Zvikanzi uyu mukomana Edison haasi kuenda nemi kudhirama wacho. Endai motsvaga mumwe muende kuzvishow zvenyu izvozvo. Haasi kuenda nemi. Tikati toita sei manje, motikari yawo yabva kumvurwi. Mumwe wedu ndaakati pana dhirama wandoziva ari kuSt. Wanzoshaika pamba pa handi totaura naye, anogona kubvuma totoenda mashows. Takadaro tikamuwana, takasimuka kuma3 kubva muchitungwizo. Takatadza kusvika paChivu in time kuti tiite show. Motari yanetsa problem akanika. Tafamba yaita problem akanika. Tafamba yaita problem akanika. Tafamba yaita kwadoka maraitsa achada kuita bright. Kusvika paChivu kumakota to 10. Vanhu vakati maingo yekuya kushow, vanhu vatongoparara kuti pane band yangaida kuuya nhasi isina kuzouya. Takanobuda Chiredzi, Masvingo Chiredzi Triangle. Taingokwanisa mari yekubhadhara motikari pazuva, taibhadhara motikari $60 per day, petrol tichidira tega. Taingokwanisa mari yekubhadhara motikari. Kudzoka kumba hapana mari yekutambirisana. Vasikana vakati aiwa, takutobuda band hapana zvatiri kuita. Next show taida kunoridza mutown. Apa zvakangobatana kuti abva kunana Chiredzi. Next show ndiyo yekuti tiri kunoridza mutown. Tangopedza matere pakarwizi mvura chena pamakadha, vhiri kumberi ubva raputika. Muridzi wemota akati varume ndokunonzi kupotswa nerufu. Dai zvaitikira pamatere apo nelodhi yatina haminoti paipona wangani. Asi chishamisa cheutairo ndonyuwana ndakafitira musungu raputika racho. Saka next shows zviri kungobatana. Tichida kuti Rusabe Penalonga Mutare Chipinge. Motari yatakahaya kungopfuura Mereford Bridge yafa. Pusha imberi akanika. Try reverse akanika. Kwakasvikira kudoka tikararapo. Show yeRusabe yaponga. Akati ini kuona kwangu bhatiri rinenge rawiki. Ndichafumira kudzokera kuHarare. Ndonopuhwa rimwe nemuridzi wemotikari. Akafumodaro akazodzoka masikati. Tauda kubata show yePenalonga. Tamacheke motari yakusimoka stereki, yakudya oil stereki iye haichadhonza. Takanosvika kuPenalonga kuma 10 zvashaya basa futi. Next show tiri kupinda Mamutare. Umu takagona unoita show pamaoresa night club nemuBite Hall 2 shows, but dzakangoreza mari yekubhadhara motikari 2 days. Kunobuda kuChipinge kwangoitika one problem yemotikari ikagadziriswa. Tikati kuno kuChipinge kwatauya varume kunowanzowanika n'anga dzine mukurumbira kuno. Ngatiwanei patingabvunze zviri kuitika muupenyu hwedu. Tikanongedzerwa kunzi endai pambabwe ndepe n'anga. Kuenda paye zvikanzi ndiri kuratidzwa kuti mukuru wenyu zita rake rakaiswa munyama, kureva inini. Tikati mai munyama woiswa pazita unini kuuraya mamotikari chii. Tadzoka takuridza muBechinafu tabva kuChipinge. Emburifa yebhesi yafa yanyarara. Uku flop yedu iri kungoitika, tawana mari shoma. Tauya Munyanyadzi, emburifa yeRhythm yafa yanyarara. Tawana tumari tushoma. Pinda Mamutare mumwe akati varumeka, ini ndautengesa bhatyi ndiwane mari yekukwira bhazi ndidzokere kumba, hapana zvatiri kuita. Muridzi wemotari ubva asvika neimwe motikari, ndauya kuzodhonza motikari yangu. Ingaparara musango isina zvairi kundiwanisa. Painga itakura vakadzi vemusika zvavachitondibhadhara. Motikari yaenda. Makati saka fuel yatatatenga 5 lita ndautotengesa ndiwane mari yekukwira train ndidzokere kumba. Tasara taa3. Tikati ngatikumbirei pamaoresa night club apa musakubva. Friday panoita vanhu. Tokumbira weRhythm webhendi yeipapo sezvo weda aenda. Niwe madhiramu webhendi yeipapo sezvo weda aenda Harare. Vatibatsira kuti raise mari yekuti tingavhainise mainstruments patrain. Takaita tikabvumirana tikaridza.
takawana mari yekuvhainisa mainstruments patrain yaive isiri mari zhinji, ndofunga about $15 neyekukwirisa train kudzoka kumba. Takasvika kumba tine $1. Muridzi wemainstruments ainzi maonera wekudomboshava atuma munhu kuti enda unopuhwa kamari yekubhadhara rendi yemainstruments. Tikati hatina mari isu. Tikati kana mainstruments oima tsamba yamunoatora kurero, hatina kana mari yekunoatoresa kurero. Ndokwakava kuparara kwebhendi ikoko. Hazvina kumbotora 2 months, 1 month iyoyo kubvira pakanzi endai munoita zvishow zvenyu hamusi kuenda naye, zvakabva kubatana wara. Saka unoti ipapo ndo pakatangira maproblems enyu? Akatanga nekubva atoparadza bhendi zvikabva zvasarira zviri pandiri wacho akashandwa zvakadaro zvacho izvozvo. Tirikuda kuti tingoti mhanye kuenda kumberi right now. Iye zvinezvi makazvitarisa pandaitaura nemi maitaura kuti izvozvo ndo zviri kukonzera kuti muri kukutwa nemikana, pamune muchiti zvinhu zvangu zvauda kuita mikana yacho inobva yafiringika. Chamuri kunyatsoda parubatsiro rwamuri kuda, makati makataura kuti hamusoda rubatsiro rwemari, muri kuti pane zvinhu zvakaiswa pamuri zvamuri kuda kuti zvibviswe kuitira kuti upenyu hwenyu hupfuurire mberi. Zviri pandiri ndakaiswa bvuri iri ndakatoudzwa right gore rakateera apa, gore rino bhendi yaparara, ndofunga munana July. Saka zvongoramba zvakanetsa iyo minyama izvi zvakazombotanga sei vanhu mumashure umu. Ndofunga kwe10 months taifamba zvisina kana problem kana flop. Ndichitosvika kuti vakomana verengai mari ndimi, mopanana yamunopanana moona kuti mandipowo mari, munyatsoona kuti zviri fair zvandiri kuita nemi. For 10 months tichidaro zvichifamba, asi kwe1 month iyi ati uyu hamusi kuenda naye, zvakabva zvatanga kuparadza no mari, motikari dzichifa, mainstruments achifa, zvasarirana neni pamba apa. Handichadya, mudzimai ari kuita mari stereki, ndiye akubhadhara rent, school fees yevana, kutenga chikafu. Autodza musikana webasa, iwo ukabika chikafu unopakura chako nechevana, uye hatina chaachabatsira pamba pano. Ndaupota nchidya kwemunin'ina wangu gore rakateera kuti ndizoziva kuti chikonzero chakaitisa minyama iyeye ndo hameno kana kuti midzimu yakaita kuti ana baba mudiki nanatete vapfuure vachinditora zvikanzi iwe toda kurova gwara babako, handiite sekuzengeza kune n'anga yakabva nemakomuredi kondo inonzi inoona stereki ingatibatsire pakugadzirisa zvekuda kurova gwara babako. Ndokuenda kwandakaita navo ndisingatoziva kuti ndatonzi enda unonzwa pakabvira minyama yenyu. Taenda kuye tarongerwa zvokurova guva, tarongerwa tapedzerwa takutofamba kubuda, zvikanzi uyo muchinda ndokumbira kuti umbogara apa. Ana baba mudiki vaiva vabuda panze. Pana anchishanda basa iriri wanga uchindivinga kuhope, tida kumboona kuti chii, oshopera ndagara pai. Saka ndiri kuratidza kuti kumba kwako kune bongozosi, chinova chokwadi. Tikati tiri kunetsana nemudzimai, shopere zvikanzi ndiri kuratidzwa kuti mudzimai wako akakuendera mberi, akaushandisira mishonga yekumakuva, mishonga yezvigure wekuisa bvuri. Chikava chokwadi, ndapamba pangu paiuya mukomana aitamba zvigure, mwana wekwababa mudiki wemudzimai aigara kumapurazi aitamba zvigure. Saka anofanira kunge ari akapa idea mudzimai uyu panyaya yemishonga inoshandwa kuzvigure, kunyatsomuudza yakaipa yacho chaiyo, asingazivi kuti ida kushandiswa pandiri. Saka zvikanzi mishonga yatamba naye haisei zera rake, ichamudzokera. Akashayika 2004, kwapera 14 years ndasiya imba yangu iyi. Saka zvadaro zvikanzi asi iwewe ndiri kuratidza kuti usade kutsvaga kubatsirwa nen'anga, tsvaga kubatsirwa nevanoita zvekunamata. Akazviona futi kuti asi uchatombofamba kuti zvigadzirike izvozvi. Saka kwandakatombofamba ndakakubocha uku, ndakasvikonzi baba imi zviri pamuri ndiri kuona ropa renyu rine zvarakaiswa. Ndikati inini kwandakamboudzwa ndakanzi ndakaiswa bvuri nemudzimai, tikatanga kuita munyama, zvikanzi bvuri rinoshandisa ropa rako. Saka ropa rangu ndiri kuona vamwe vakati aiwa iyi skin disease, vamwe vakati hai skin disease, ndikati haisi skin disease, zvatone over 25 years izvi zvichingokura mberi. Ndiradza maoko futi ukona kusa bhachi. Alright. Okay.
ndikati skin disease inotosvikira kuuraya munhu manje zvatoone over 25 years hazvivave hazvidii zvinongodisturba miri wangu zvazviri kangotanga kari kaspoti kadiki diki but zvongoenda chikwira mbichana zvakadaro. Saka ndakagara 26 days. Mumwe mukadzi akasvikapo akanzi imi futi mai motombogara, akauya akabatiranwa kudai akagadzikwa pasi aitongozvambarara kutadza kugara nekurwara kwaita. Asi pa 2 weeks aiva kutonzi mhanyai munosvika kwakaperera danga iro kutoti didi ega akutotaura kuti ndasuwa vana vangu ndauda kuenda kumba ndinoona vana vangu zvake zvaita akatopona. Inini zvangu ndapedzerwa pa 26 days handapedza nemi kudzoka kumba no change. Foni yangu ndakati ndichivheneka tochi mazuva ndakasvika achiwa akati kafoni kako kane tochi inovheneka zvakanaka stereo ko pane kwandiri kuenda nhasi ungandipe here ndozodzoka ndichivhenekesa manheru ndichadzoka mane. Tikati kana kugara nayo handifonerweni mozondidzosera pamune mandiririsa kuti ndichienda. Akagara nayo 26 days kundidzosera akatoti tototi uneka tochi kane foni. Ndava foni yacho hapana kana 1 day randakamboya nchiti pane koro yako yamboya. Ndikati ndozvandiri zvacho ndogona kupedza kana 2 months kana kutosiya kumba foni ndoenda kuHarare ndongodzoka pasina kana missed call pachipinda mameseji ekoneti chete izvo. Alright. Then nyaya yekuti touya kunyaya yevana venyu makataura imi mukati pane nyaya yakaitika iye zvino zvivana venyu maane makore musina kutaura navo iyezve pane kakusawirirana karipo chii chakanyatsoitika? Mukufamba imomo inonzi iwo munyama wakaiswa ndori kubata vanasikana kuti vasaroorwa. Mukomana akaroora munyama wacho haubati mukomana. Pfuma inotobuda ichienda dai une mombe waitomupa midziro mombe dzachadya kwaari kuendesa pfuma. Saka haziuye kwauri. Vasikana vakaroorwa kungabve pfuma inouya kwauri. Iwe uri kutoda kunzi uve rombe uye usina chaunacho. Saka ndozviri kubva zvabatira vana pakusaroorwa kwavo. Musikana 2014 akatombofonera ati ngatisanganei kuHarare kumba kwehanzvadzi yenyu kuHatfield. Ani makore mangani? Ndiwa 78. Saka tosangana kuHatfield kuye takurukura zvekushanda kwavo kuSouth ndakuda kuenda zvakadaizwa ndo nyaya huru yabvira kuSouth Africa. Swanzi nhai baba imbomirai ko nhai baba sei tisiri kuroorwa. Mubvunzo wekuti akaudzwa unzi ndiye chikonzero uyu enda unonzwa kuti anopindura achiti chii. Ndikati inini kuSouth kwamuri kune maprofito kusangotemba kuti taakuenda Anglican kuchechi neRoma kana kuti Roma God shall bless us. Endai kumaprofita muzvinzwe kuti inini handina chandati ndaziva kuti chikonzero ndechii. Saka indasa ndatombotangawo kufamba. Ndaendati zvandakatanga zvekuveza zvima-articles zvemuma-display zvakanaka ndakatoti ini zvangu zvaita zvekufamba zveinazvo izvi zvichandiita nditenge kana stand kana kutovaka imba. But for 16 years nchiveza zviveza hapana chandakamisa kuona kuti minyama iri ineni. Right. Now vanasikana venyu nezvamakuziva izvinezvi ndeipi message yamunayo yamunoda kuvaudza zvamunoda kuvataurira vakateerera? Message ndiyo yandakatoda kumboudza musikana iyi. Ndada kumuti imimi kusaroorwa kwenyu ndakazofambawo zvikanzi munyama wakaiswa pauri iwoyu wokuti utoita rombe ndori kubva wabata vanasikana kuti vasaroorwa. Saka ini ndotoziva kuti kusataudzana kwangu navo zvinoreva kuti handina kutombovazonda kana kuvashatirira. Mweya iyoyo ndori kutoshanda. Ivo vakafamba zvinonzi vanogona kunzwa zita rako kunzi mishonga yababa venyu ndoiri kuita kuti musaroorwe. Mishonga yababa venyu ndiyo yakauraya mai venyu. Endeti mai ivava vakanzi mishonga yavatamba nayo ichavadzokera. Saka kwavari vanoona kunge inini ndiri kukonzeresa kuti vasaroorwe. Asi hazvisirizvo handina kana mushonga wandakabata. Mataura kuti mimi maida kuona Prophet Makandiwa vakateerera tinoziva kuti vanoteerera chirongwa chedu. Mune message iri yamunoda kutaura navo kwavari? I think kukuzivai vanokuzivai kuti ndini vamukwamba. Asi taurai navo muchitaura zviri pamwoyo penyu.
Inini muona vamwe vandakaita mbiri nawo nguva imwe chete, ana Zhakata vakawana migove yavo, ana Jona Moyo vakawana migove yavo, ani nani. Ini ndakuda kusvika nguva yekuti ndichiwanawo migove yangu, ndopa ndakakandwa minyama iyo zvabva zvatadza kuitika zvese. Pari zvino ndiri kungotambura, hapana chandiri kuita chinobudirira. Saka zvandinoda kutoshandirwa ndezvemweya, vanokwanisa kundibvisa zvemweya iyo zvandakaitwa zvebvuri izvo. Zvabviswa izvi ndofunga vanhu vanozobva vatofunga kuti ndaromba. Zvakavharwa zvese zvangu zvandanga ndichimbowana zvinovhurika, ndotanga kuwana zvakare. Saka pane munhu akandisajestera kuti dai ukauya kuna Makandiwa zvinogona kushandwa nyaya yako iyi. Saka ndandiri kutoverengera kuti ndichazosvikako. Kumhuri yeZimbabwe inoteera music yenyu, mashoko amunawo pavari? Music yangu yakaenda kure. Dai ndiri ndisimo munyika muno, ndainge ndakatoteera kwakasvika music yangu. Saka dai ukatoramba henyu makanditsigirawo ndokukumbira mari kwandingaite kwamuri, mukaona ndichitengesa madhiski aya, hapana imwe minzi yandingawani kurarama nayo. Asi ndiri ndashandwa izvi, munoona kuti kana madhiski aya ndinogona kunge ndakutopa vanhu mahara. Ndakuwana mari dzinobva makasiyana siyana. Kana ivo vana vangu vanobva vatoroorwa, zvabviswa vezveminyama yacho iri kuvatadzisa kwandiri. Vanogona kuroorwa utowana vakuwasha vamwe futi vepamusoro, vanogona kunge vakutofara kuda kuti toda kuona baba venyu. Motonzwa mumwe mukuwasha ndoda kuvapa zvakati, mumwe achiti ndoda kuvapa zvakati. Toona kuti inga vakutomomoterwa nepfuma dziri kuuya, dzimwe dzichibva kana mhiri kwemakungu. Kwakatorwa dzimbo dzangu kutonzwa kunzi song iyi takaifarira chaizvo, ndakumbokupawo rubatsiro, ndandiri kunzwa kuti uri kutambudzika uri wakatipa song iyi yakanakidza kunyika kuno. Mambonitaurira imi muchiti maive nelaki ranga risingaiti. Maybe vana veZimbabwe vanoda kuziva kuti ndeapi mhanza yakanaka yamaisangana nayo zvamunorangarira kuti upenyu hwenyu hwanga husina kudai so? Ragira ndinaro, inini ndaisingazivi kuti makompetisheni anohwinwawo zveshuwa. Ndakati daumboatiraya, ndoatiraya kubva ndatowina rekodhi yesimanje manje, nguva yemarekodzi. Ndikati inga zvinotohwinwe. Saka pakaita mazuva tichiridza kudomboshava kwamvire chino. Ndikati inini dai ndine wachi, mari yatotambira pane shoma, wachi yaita $6. Ini ndiri kutambira $9 pasvondo. Ndawachi inoshainisa kudai rwoko uchitarisa nguva. Pakaitwa makompetisheni ndikainyorera, ndabva ndahwina wachi. Ndikachemoti wachi yandaitoda ndaihwina. Taienda unotera top 20 panatera muaisona pamba neimwe shop padhuze nehotera. Ndinoti dai ndine yangu portable radio taingoteera tiri kuhotera. Competition yeLion Lager. Saka vanhu vainzi ukatenga maLion unopuhwa tiketi wonyora name and address wokanda mubox. Saka ina handakumbobvira ndatenga tiketi. Vamwe madhara aingopuhwa wongorasa, vamwe vaisiya patebhuru pavanga vachinwira. Zvozopedzera zvinhu zvavatsvairwa kuendesawo marapi kumabhinu. Ini ndaingonhonga ndichifila name and address yekumba kwedu kuMbari, ndichikanda mubox ndichidaro. Tiri off imwe wiki ndaenda kumba kuMbari, ndinoona kunzi kune tsamba yako yaane mazuva iri panapa. Vhura tsamba iri kutoti congratulations wakawina portable radio. Ndikati portable radio yandaitoda iyi. NdakuVictoria Falls, mazuva aya ndaimba dzechirungu. Tapraiza kupractice room. Ndikati ndingaende kumba here nerecord player. Ndonokontinya hangu praiza kanzi murungu muridzi wemainstruments hatomboda kuti chese chibude mumba murumu muno. Ndikati anyway, kwakaitwa competition yeLactogen. Vandainyorera. Ndoona kwauya tsamba congratulations wawina record player. Ndikati ndiri kukumbira kuti naimi ndipewo chandiri kunyimwa kunonzi ndodawo nhai chakaonzi takumhangura. Kumhangura tiri kutambira mari shoma $45. Ndaenda sikotora nzvimbo yaThomas Mapfumo kumhangura. Thomas aiwa asiya bhendi Hallelujah Chicken and Band. Saka mudzimai oti dai mamuri kutambira mari yakanaka kunoka, mainditengera sewing machine tobatsirana upenyu. Ndava shavi rangu rinobuda pakusona tumadress twevana. Ndikati ndiyo mari yacho yatiri kutambira. Pakaitwa competition yeSafe. Ndakumba maforms. Iye ainyanyogara ndaisa ndapuhwa pekugara kumhangura, ndaigara nemumwe bhendi.
saka yaigara umba kwavo kumufokosa achingozwoyowapo kana kwe1 day wodzokera. Saka ndainyora maforms zita rangu neadress yekumhangura, mamwe nchiisa zita rake neadress yekumba kwavo kumufokosa. Ndikaona uyu auya nehipiwo yemaforms, zvikanzi ndimi kamune rake mamwe maforms aya kwakaita imwe competition, ndati kuno kwariko futi anenge apararidzirwa nyika yese. Zvikanzi ndimi rake takuunzirai. Ndokondinya nemafomu aya nchiisa zita rangu, zita rake, zita rangu. Ndizoona ndiri kutamba slag mubhawa musuva yakadaidzirwa. Ndinzi vanhu vaiverenga Sunday ko iwe tiri kuona zita rako wakanyorera competition yesafe. Ndati anzoka wina carton yemasafe malarge ones. Ndikati ndinzi Monday yacho ndoone mudzimai ari kuuya makawina sewing machine. Ndikati aikaka yaakandibvunza musuno kuti dai mari mainditengera sewing machine iyo yauya. Tabva kumhangura taamuchitungwisa, taangoroja ndofunga kwe3 months. Zvikanzi inini kuti ndichaitawo imba yangu yandonyatsotsvairawo kudyara mafurauzi kuipamba imba yangu iyi. Meno kungodaro chete town manager aiwari murungu 78 ichinzi chitungisa Urban Council. Zvikanzi education runo ruri kuvakwa nevanhu vakaemployiwa nechitungisa, asi imi muri kuiza waiting list yekuremembrance drive kumbari. Next section inenge yaredi kupa vanhu imbomirai zvekumbarizo, ipai munhu wese akaemployiwa nechitungisa imba. Tikapuhwa imba, mavhoitress, makeshiya, vani upi vekumabhini nevebhendi tese. Akangoona ndauya nemakinda titapuhwa imba. Izvo imba yanga aitochema kuti ndichazoita. Taanemba yeye ari kusona sewing machine haisi yegetsi. Akati dai ndine sewing machine inonzi Benina yegetsi, nenda kusona zvinenge zvekumafactory chaizvo, shave rangu rinobuda. Kungodaro hanzvadzi yangu yaiyo yasochonera kuZambia, pakavharwa bhodha, akabva avharirwa iko, bhodha ranga ravhurwa kubva auya asvikira kumba kwangu. Madzimai ari kukurukurirana mukicheni, uyo ari kuti dai sewing machine iri inonzi Benina. Nenda akupenga nekusona. Akatonzi sewing Benina yauri kutaura ndinayo kuZambia, iwo uda kutobatsira murume nemhuri kusimudza. Saka chindibhadhara ndokutengesera mushini wotibhadhara, totowana mari yekutenga zvatida kutenga zvokudzokera nazvo, toenda nemurume kuZambia onouya nemushini iwe. Ndakaenda kuZambia, ndakanogara imonth kuZambia. Tadzoka ndaperekedzwa namukwasha pabhodha, zvikanzi tichachajwa sewing machine duty. Hatizivi kuti tichachajwa mari. Kungodaro chete tiri kuda kufira fomu, ndasangana nemunina wemukomana wandakaridza naye kuVictoria Falls, takakura paraini pamwe chete kumbari. Ototi ana mukoma, asi muri kubva kuZambia mune zvamuda kudhikireya? Ndikati tine sewing machine. Hanzi unzai chifomu chamamabuwa monyika ndemubhini. Hanzo kadhiri ndora munorakidza musecurity ari pagedhi zvatokwana mopfuura. Totodaro mushini wauya mahara. Kusona akuita mari stereki nemushini uyu. Kana maindia yavo yachipuresa maorders etumadress tuwana tuwaisona. Mberi kwacho ndo zvinhu zvozondipandukira zvese izvozvi. Zvandida kubatsirwa nevamwe vanhu vanti ukaona mainstruments ungaite mashow here, ndovaudza kuti hapana chinombobuda kumashow kwacho. Naizvozvi izvi zvakandivhara kuti hatiwani kana mari, tunge chiita flop neflop. Sezvandambotaura zve kuti ndakadaidzwa neSeasons, kwapera 7 years ndabva pamba pangu ndakuno kwaRusape. Zvikanzi iwe takaronga 10 shows yatiite tese, tiri kutangira mukwekwe. Ndakaenda kumashow kana kuti bvurirei, ndakaenda rakavarairwa here. Takaridza Friday, Saturday, Sunday, Monday mukwekwe, taitasa $2,000. Ndikati ndo chaizvo zvinoenderana nembiri yedzimbo dzangu nezita rangu. Kuzoti gwero taita flop, totora pane yatinayo neshoma yatawana tobhadhara motikari nemainstruments. Shurugi tawana shoma, totora pari kupera 10 shows zvameka shuwa kuti hapana chaunowana iyo, pana sara pasina kana dhora. Munhu wese kushamisa uzunguza musoro kuti warumika, izvo zvakaoma izvo. Tisati tamboona zvakadai 10 shows iri kudzoka pamba hatina kana dhora rekupana notorako rako. Dai tadzoka patata ne 2000 pai. Kati anga achaziva kuti tichashaya kumberi kwesendi, kati havasi kutomboziva kuti ndini nditori bvuri ravo manje riri kuvaparadzira mari. Aiwa,
pari kunzwika. Ndizvozvo kazvatataka kugukuchirai mhuri yeZimbabwe. Tiri kuno kwaRusape kunogara vaPatrick Mukwamba vachitsanangurira nyaya yavo. Saka zvaakwamuri mhuri yeZimbabwe kufambisa vhidhiyo inoyi pamasocial media pese kuti isvike. Pane song 1 yavasina kuimba yandoda kuti mungoti turu kuitira kuti vanhu vanzwe. Song yayo kuti usambonyara kusekwa. Ndoda kuti mungotirovera one line muchinyatsotsanangura muchinyatsoirwa maimbirwo ainoitwa vanhu vanyatsonzwa tibva tavhara chirongwa. Oh, mabhodhoro uyani mabhodhoro mwana tikupe maputi maswiti. Usambonyarawo kusekwa iwe uchishandira mhuri yako kuti ije ichiguta. Usambonyara basa raunoita iro richikupa chekubata endo chijo chiguta. Mabasa akasiyana siyanawo varume, vamwe vanofumira mangwanani. Mabasa akasiyana siyanawo varume, vamwe vanoshandawo manheru, vamwe vanoitawo zvekutengesa, vamwe vanoshanda pamurungu, vamwe vanoshandisa motokari dzavo kuwana mari, vamwe vanopona nekurima. Usambonyarawo kusekwa iwe uchishandira mhuri yako kuti idye chiguta. Ndiko kamwe kakanesa. Mabotoro tauya uya ni mabotoro mwana tikupe maputi maswiti. Usambonyarawo kusekwa iwe uchishandira mhuri yako kuti idye chiguta. Usambonyara basa raunoita iro richikupa chekubata ende uchidya chiguta. Pane vamwe vedu vanoshora kuti basa rinoshandwa naningi harienzane neravo ravanoshanda. Pakuita vamwewo vanoshora kuti mari inowanikwa naningi haienzane neyavo yavanotambira. Aiwa, no tinotarisira kuti zvinhu zvichachinja vaMukwamba. Dai zvikachinja ndakutonzwa kuti handisisina chandiri kugarira pasi pano. Zviri kuitwa nevamwe zvese ine handisi kuita zvinhu zvakadaro. Changu ngomuka nekuenda kutaundi kunoidokesa zuva ndiriko, pamwe ndowana $2 musweri wezuva, pamwe hapana. Ndodzoka kumba ndodya sadza rangu, ndotenga kasupa kangu kekuwanisa hope. Handina shamwari, handina kumbonza abva kachakwa naningi kana tauya kuzotorwa naningi pana hapana. Ndingori one out ndiri muMarusape. Aiwa, tinotenda nenguva yamatipa vaMukwamba. Hopefully vanhu vachaita kuti message yenyu isvike. Dai vakazvinzwisisawo kuti ndozvo situation yandinayo. Handitika. Aiwa, tinotenda. Ndo zvatataka kugamira kurai mhuri yeZimbabwe. Tinotenda nenguva yamateerera shoko redu ratatinaro kuno kwaRusape. Right. From me, Kenan Rusike reporting for JCTV Africa. Tosangana pamaprogram anotevera. Inini ndiri kuchikoro kusekondari. Teacher wechirungu aitidzidzisa art. Akataura kuti you are very good at art. Dai vabereki vako vakakuendesa kuSirene Mission iri kuBrewer School of Art. You can be a world class artist. Saka neart yandaigona iyoyo zvakabatira kuti nekumusic art iyoyo iart music. Ndakangosiya art yekudhrowa ndikauya ndapedza secondary ndikauya kune art yekuimba. Ndakatanga kuimba dzechirungu kupinda mufield. Ndanga rigore ripi? Band yakatangwa 67. Alright. Tiri muMbari. Ndakaimba dzechirungu kusvikira ndaa number 1 vocalist muHarare Meso. Tikaita touring tichibheka Safirio madzikatiri but ndaenda kukunda Safirio demand kune maaudience. Vautoda pop music, Mukwamba ngaadzoke. Ndichiimba kwese kuBrewer kunzwa kuti omufana lo yashabeleze skiwa. Ndapengesa vanhu. Saka chinangwa changu ndaida kuenda overseas nekunoimba dzechirungu. Ndaa Victoria Falls, ndadaidzwawo Victoria Falls. Kwakatumwa munhu unze ndaunotsvaga best vocalist muHarare. Band yangu iyi muimbe muina vocalist. Munhu akatumwa akabvunza munhu wese nai ndingaone kupi best vocalist muHarare. Aingonzi enda kwaMutanga kwandaimba. Enda kwaMutanga abvunze kupi. Paakandiona akateererawo ndichiimba akagutsikana hanzi ndambowana best. Kuri kudiwa kuVictoria Falls kunoimbira varungu. Ndikati ndochaizva nanchida izvo.
takuimbira varungu Victoria Falls 74 kusvika ne75 yacho. Tikazobhoeka nekuona kuti varungu vatiri kuimbira chirungu chiye vari kusenda nahweta kanoti kanenga, can you please play us African music. Padiki diki unoona zvavo yafuti mangwana ndizonzwa ipapo time ye Thomas Mapfumo akanzwa band ya Thomas Mapfumo Hallelujah Chicken Run yaita number 1 pamabhendi aita competition ku Skyline Motel ku Harare. Zvika Thomas anaomboimba dzechirungu, mamabhendi anga imba dzechirungu aimbosanza netumarumba. Thomas aimba traditional music chaiyo, iye mambo iye hanzi nevarungu vai vakawanda vakasimuka kutanga kujaiva. Ndo pandakaona kuti saka varungu ava ndo zvavanenge vachida kubva kwatiri. Majaiva naimba pa Victoria Falls Hotel. Tikamuudza kuti nyaya iriko kai ini yakutondibhuwa kuimbira varungu chirungu. Iye akati kuti kana kwedu zviriko futi. Saka enda audzokera kubhuroyo kanzwa ndoimba chirungu futi undibvunze. Tikati kana enda audzokera kuHarare ndinotsvaga bhendi yakarerekera kuimba kuchivanhu. Ndadzoka muHarare ndikanzwa kuti Thomas Mapfumo akabuda kubhendi yake kuMhangura. Ndikati ndo bhendi yandiri kutsvaga. Kubva ndaenda kuyo padawajoina ndangoita nawo 76. Next year 77 tatauya muchitungwiza. Vatakuridza muchikomo biyo mainstruments echitungwiza. Tiri employed nechitungwiza. Takuimba dzechivanhu dzacho ndakutanga kutopika. Pakazoparara band ye Chicken Run 81 tatanga 78 pera kusvikira 81 yabva yaparara. Ndikati ndauda kusimudzirawo zita rangu apa taingorekodha dzichibuda dzakanzi Hallelujah Chicken Run band. Hallelujah ndikati ndauda kumbosimudzirawo ndiitowo zvana Thomas zvokunzi Thomas Mapfumo and band yakati, Oliver Mutukudzi and band yakati. Saka pakaparara band mwedu vajoina ngiriki Seasons band vairidza Club Hideout. Okay. Saka ndikati vangabvumo here kuti ndikanyora masong angu ndirekodhe nawo. Oyewo ndiudza akati avabvuma. First song hit yandakaita nawo Shamwari Tenga Gumbezi. Ndo yakatanga kuvapinzisawo patop 10. Saka ndisina kuzoita dzimwe dzakawanda nawo vabva vanipesana nemanagement. Vakati isusu taakufamba tichiita zvokubhuka mashows. Tikati mai handingafambe nemi ndangoimba 2 songs ndarekodha 2 songs. Mushe nditsvaga Mwari based pa one place. Ndokuenda kwandakaita 4 brothers ndotaura nawo ndo angari leader ndiani papo papa 4 brothers. Mashari ndiye aingotorwa saleader but never ndiye aiva spokesman. Saka vakabvuma vanzi uya nemasongs akuti chirekodha. Saka ndarekodha nawo ndosaka maiona dzanyo Patrick Mkwamba and the 4 brothers vachiita dzavo ndainge ndisipo zvainge zviri zvavo nebhendi yavo vachitambirawo mari yepa night club. Ndakomboza futi ndoenda kwavari Patrick Mkwamba and 4 brothers vakaita dzavo ndinge ndisipo ndokujoina. Saka vanhu vakutaura hanzi kuiwo wakazodzingwa Mashari akabva azoita take over sei 4 brothers. Ndikati pandairekodha nawo vairekodha dzavo dzichibuda dzakangonzi 4 brothers ndarekodha. Saka ndazobva ndopaipa kunzi Mashari munhu mumwe and 4 brothers. Saka vanhu vabva vafunga kuti Mashari anditandanisa ndiye akubuda zita rake manje but zvisirizvo. Nyaya yakanyatsotanga nyaya yangu. Ndakatora vakomana vebhendi ukwekwe ndoonaka zvandati 4 brothers vasingadi neni mashows. Vaizitora kuti takutsvaga mari totsvaga as 4 brothers sebhendi yedu. Uyo achake connection yedu naye ndeyekurekodha chete. Saka ndakazonotorawo vakomana vekukwekwe kuti vagare pamba pangu tiite mashows. Ndakafunga takadhonza 10 months tichiita mashows asina problem.